As which is before that one and another Amazon is what it is my own Wedzera. But it is no need someone to who's very against. Was my name and Tower once a child is into drugs. It's nothing. Because the age of the so I almost upon now. My pills are Sharampinda Matibi. This is one I marry to Zara. But there's Bam. And go much at the thing I stood Zima. This is one to Zia with the moon wanted to Zaka boat. But it was a young woman. This is Barenga Madare and Zangoma. Ziri bonus cap at dinner. Woman's and woman food. I can do powers. What are you doing? There's a two shot direct. Live directly to say. Some people to my board door. Some was his. One so I'm a dollar from Mama's one and as Nito 20 but dinner. Wow, why? Got to him web for me. So I was waiting. That's how we don't bring up and as long as what over Zoro that baby major was always about to but now and don't put everyone in areas by the moon. I'm sure my I'm a soup chef saying my shushan piano. Also, one that 2-3 when I went out to go, but I don't know if it was one that I want to win that this is built. I was still going to stay that since they were good. In the Amos Tower, would you want to do Mbare? Vane vakamborita basafana magaiga vane vakamborita vonoti aidariite kumutadzosaka mari basi andichechesika vaona kuti anisere nazo ngosara zvimwe namaplan ngozi munhu akaintroduce soja yavo kanganisa wati jimu nakatotofanira kunyanyuriziya kaneri kuriziya anaye vane mari yazaita South Africa ndio wakatumena ndaenda South Africa kuno kusina story ende 2012 2012 ndopo ngashunga unafika kwanani naenda Chodza nasika Chodza nenda 6 years 6 years nakaenda ndegara na sekuru wangu haya kwa sekuru wangu mwanzo mumzi yangu angati naimba iko South Africa kuma yadi ndasvika zviri bona atotoka mutauni yena ndoona boy dzangu ana recent ndende kazai masayo nozikana andibrava ndakava 2012 itsakaro mshonga ngoro wachamba Malawi futi ni vanhu vamwe vakashoma epotre vanhu wachamba kitu icho kana wasikana mayebs chiti ndoikutsvagwa itonotenga parasera kumajudi 2012 dzidzika pasira kunjama kana paine wawa wanenge utuwe webhaya uchingozoda mudedi yena masumbo futi tonsata kurowa musombo ndasa zvinhu zvakaita fast track from 2014 ndi South Africa ndakatanga kuzumbo ini ndasingatori zido ndi South Africa ndikazike Kristu ndi South Africa ndetu kubasa ndikutenga kuti ndosanga ndatenga matiketi ndiri South Africa ndasingatori ndeto indatozoziya kuti Murehwa ndamusika ikopfuro panopa nayo chandaisiya sanga chawarwari jekiseni nyau nene kuti apana kachasekwa ndikuna jekiseni kufunga mani ndisikazii kuti dust ndasina trace yemadrugs kana zvana cocaine nemwe zvairohwa kudhara kunana school book zvinodhura kumbunikira kwatinge wakadii saka naesitongwa neistegis azvo ndakateaa vanaziya kumwe pandakatozora but you wataona kuti ndakakuridzwa wasvika kunoka kungonziwa nehuva kandi pana kunga ndiyaindudza akati hai sinunorohwa ndandasvika kuzobvunza timhonoka zvinhu zvacho zvakaita sei
Kumuna katanga wacho kurirova kuno kunja. Zwa mamiseni because drug. Mamiseni api. Ndio anacho mamiseni. Hapana mamiseni wese mizwese munowa drug. No, ndebe ipo. Vese munowa drug. Bashi drug. Awende pa stage 1 munowa drug. Bob manje chakari ko experiment. But akaonekwa navanhu vakuru vangori paari kanzi Hwezha ngari mwana ndazato wasitema ngari vaonekwa kuti ari kuita angapindana naJimi Hendrix ringu angaenda naye vadzoka pavanoonekwa kuti ari kuita Bob Marley isiri achinja apa vaenda kuona akanoungana nevamwe vanhu aionekwa ngusiwewe but mufana nekamufana 34 years vaonekwa nachidaidai nevamwe vanhu akazopinda mutoileji yakaita nsudo vaonekwa nzi awi pane zvaaita saka artist wese anowatsvaga vanhu vanovati uri soba vanhu vakatanga kuti we unotanga kunzwa masonzi nzeri saka ndinopinda ndakatowa nekanhu kake ndiva ndingatomusenzesa kanhu kake backstage inoitwa zvakawanda vakawana ivo vana sizda vanenge vatamba but vane kamwe kandosuzvidzira seriko kanenge akatorova zvinoita anoti yakatodziya anenge asina kutarisa imimi kaazvita atarisa imimi ane vanhu vake vanenge atoona munhu anenge akatarisa anenge kuimbira icho madrugs ake achikuimbira yanenge kuzotoocheda akatarisa munhu zvapera zvingizo ndakafeta auya kuzimbabwe hakuna mafanzi akazasi saka munhu wese unoati isinodhuwa futi unozorova futi ipinde muati acho futi ati acho havana zvomonyora kopo maartist ndakazoda kokoti so yake yebhutsi yakabva istrategy yakokoti yebhutsi asi yakabva kokoti handandangufolowa ndinanyanya kufolowa hangu ndakanyanya kuchera kokoti ndakakoti nomuliro wangu kuti kokoti hana zvinhu zvaakamboita zvandakamboita asi kuti akazomudona aiwakatirazaona bhutsi anzi iri yake yakakwataniswa paairport semagete esungoro techingozvinzwa kunokuno akakwatanuka bva kwene chamba maya yakakwatanuka ikoni kwene yakakwatanuka ikoni kwene aiwa kokoti akakwatanuka ibhutsi seiya achigadzira bhutsi unotaona kugadzira bhutsi kweko akaitereri umwe masaiti zvakapfeke bhutsi nogwa nokwatabuke bhutsi mendimendika kwezana kepotoni mashumeka yese mati seva Switzerland wereda vanoita chiblack jacket izvezvo vatorinaritoti vane live yavo isikite ndo zvavezvo magangster wakunoti mafia dzedzi vaisikateo mafia music vaisikateo music mafia vana zvavo zvavanoita saka artist wesandorova akase joise maraire yakanakurwa endi brown potato chache yakamuini potato emusani mamuziva dombe yairova iideizoi akakata ivavakaona vakata aiwa zvapera ndakuwana ndaizodzvarukira vanhu